Hello guys, how are you? Yes, it is good to be back again here on SGP TV. Yes, where we discuss different things pertaining to business. Yes, it's all about business, as you know. Guys, munongozviziva kuti muZimbabwe right now zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Right, I was in South Africa and I just came to Zimbabwe, and the experience that I'm getting here is quite bad and it's not good actually. It's nothing to be proud of given the situation, and ndaikuudza kuti ndine hama yangu yakaita tsaona and it is very expensive kuti arapwe, and even ari kugovernment hospital ikoko it simply means kuti itori private pachezvayo, because you have to outsource zvinhu zvese zvinenge zvichidiwa mushonga unonozvitengera wozongoya wangotambidza wobva wakuridza futi mari yekurapa yacho. Comparing to my experience in South Africa, pandaimboenda kumahospital ndichimboitawo hama dzaimborwarawo, it is quite different, and the difference yakakurisa. The margin is too wide. So guys, let's get into today's business. I want to talk about Zimbabwe. Is it still worth it kuti tinge tine opposition in Zimbabwe? Inini I don't think kuti opposition ichine basa. I'm very sorry to those vachiri kubelieve in opposition. I'm not saying musa believe in opposition or vengai whoever wamunofarira politics, because ikodzero yemunhu wese. It is every Zimbabwean's right to have a party yaunosupporta kana kuve nemaonero ako or opinion yako when it comes to politics. But I've concluded kuti muZimbabwe we don't need opposition anymore. Kana ndikutaura kuti muZimbabwe we don't need opposition anymore, handisi kuti kana tabvisa opposition kana opposition yabva message by maenda munosupporta bato rakati. No, that's not what I'm trying to say. What I'm trying to say kuti so far it seems like our opposition is against the government, and the government, the majority of the parliamentarians in the government, the MPs, they are from the ruling party, which is ZANU-PF. So it seems at the end of the day tinozoona kuti opposition inenge ichirwisana painenge ichiti iri kurwisana neruling party, iri kurwisana zvakare negovernment. So at first when I started to get into nyaya dzepolitics as in somebody ari kukurawo ndaane mhuri, I'm a father, you cannot run away from that, and you need to understand the dynamics yepolitics dzemunyika mako kuti chii chinenge chichimboitika. Now ndaakuona kuti the government or the ruling party, instead yekuti inge ichifokasa nekubuilda nyika nekuita madevelopments, yakufokasa more nekurwisana neopposition. You see kuti iyo yega inge iri pachigaro for a long time. Saka resources ari kushandiswa neZANU-PF kana negovernment apa kutraya kurwisana nevanhu vari kuopposition pachigadzirwa this and that for ED, chakati for ED, chakati for ED. And remember vanhu ivavo vanenge vachifandwa mari iyo inofanira kuenda towards madevelopments. Vanhu vari kupiwa motikari. Anyway, I'm not saying kuti I'm against that, but I'm just giving you the light kuti tarisai muone kuti motikari dziri kupiwa vanhu zvine chekuita nekukambena mukati. Imagine dai motikari idzodzo dai mari iyoyo uri motikari dzadzipiwa kuma-communities, vanhu vachibatsirwa ite community level. Saka you are going to see kuti opposition ndo yatozourayisa nyika pakuti iri kurwiswa. Maresources ari kufanira kunge achibatsira nyika ndo ari kushandiswa pakurwisa opposition. Saka those resources kana opposition isipo, you are going to find out kuti maresources iwayo anoenda towards the development of our nation. I think zvinenge zviri nani kana pakazotambudzwa vanhu vanenge vatambudzwa vanozotambudzwawo, but at least panenge pasina someone to blame, because opposition is the scapegoat so far. Government kana isiri inoramba kuti accountable for different things, ichitaura kuti opposition iri kusabotage nyika, iri kuzodai. Saka opposition ikabva or kange isipo zvamuchose, I think government inosara yapachena zvokuti kana paine pairi kufoira inobva yanzobuda pachena kuti ndiyo iri kuita sei, ndiyo iri kufoira. Anyway, some in the comment section might argue kuti iyo opposition yacho yakamboya sei. From my understanding, ndakanzwa kuti opposition yaive hanzi ZCTU here, Ameno Zimbabwe Workers Union, yakanga ichiratidzira here nekuda kwekusabatwa zvakanga kwavashandi nechi. I think zvakanga zvadevelopa also pakuti pakanga pasina opposition and hurumende yanga yakuita zvainoda. So that was a force which was meant
kuti imiririre vashandi ichida ndobva yazokwira kuzoenda kupolitical level. Saka that is also something to think about, kuti kana government, kana hurumende, kana nyika ikazenge sara yana one political party or ikazonge isina opposition, ndiani anozomiririra vanhu zvinozofamba sei? But so far mamiririrwo ari kuitwa vanhu neopposition ndikuona kunge ari kutokuvadza more instead yekunge achiunza a difference, because over the years maresources ashandiswa neruling party ZANU-PF inove iyo iri kutonga ine majority mugovernment akawandisa kuti maresources iwayo angane akatoenda akatono cover zvimwe zvinhu. So guys, I don't know zvandiri kutaura zvinomeka sense here or I should go back to sleep, but I am a father. I think ndane kodzero yekucontribute munyika when it comes to my discussions akafana neiwaya like andiri kuita or andiri kutaura right now. So in the conclusion yandazoona zvangu kuti it's not worth it, because I think somebody saw it earlier. When you look at Chamisa, he just retired. He just stopped trying. He just said no ndakumbomira. And now ndakazosara ndodzikisa pfungwa, then I realized kuti Chamisa is right. Chamisa was right. Zimbabwe haisi kutomboda opposition party zvamai manje. Hurumende iripo irifana kupiwa mukana, irifana kumbosiiwa yega yotamba yega muground, toona kuti inotadza kugohesa sei. Imagine uri kutamba wega, there's only one team in the ground, gedira harina kana mukeeper, vanhu vonzi vatadza kutogohesa pakadaro. The other thing you are going to see kuti muZANU-PF imomo now taakuona mavoices akafanana na vice president Chiwenga zvakutoratidza kuti zvakune impact yazvakuita, because vakomana vakutoona kuti there's something wrong pakati peda anuwa. Saka it's better zvichitaurwa nevamwe vavo vachigadzirisana pachavo, it makes sense than kana zvichitaurwa neopposition, because dai anga ari Chamisa ari kutaura zvinhu kutaurwa na vice president Chiwenga, vice president Chiwenga vaitombosiya zvinhu izvozvo votanga vamborwisana Chamisa, vapedza kunyararidza Chamisa manje vochizodzoka kuthis. Saka when Chamisa is quiet like this and opposition is quiet like this, zvinopa vanhu vakafanana na VP kuti vatange kutaurawo kuti pane apo neapo neapo parada kuitwa sei, pada kugadzirwa. So guys, ndo maonera andiri kuita the case yedu yemuZimbabwe when it comes to politics, kuti so far yakufana kuzvikanga yega yotsvukirira yodyiwa. Saka ni opposition ini handioni zvangu iri way out. I don't think the opposition make a sense. I don't think so. Opposition does not make sense in Zimbabwe. Not kuti mune udzvanyiriri, but kuti ngatichishandise logic. Tichaona kuti resources ari kufana kushanda munyika ari kuenda towards fighting opposition and to keep ZANU-PF in power. Saka ni ZANU-PF yacho ngaingopiwe ndiro yese, tinzwe kuti kana ichita haina kuguta iri kurevei, iyo yapiwa ndiro yese. So that are my thoughts, and I really like the direction iri kufamba ichienda zvino. I think that is the only thing that we need to do as Zimbabwe, to stop opposing the government. And tongoti the government zveruling parties ikodzero sezvandataura vekutanga kuti mapolitical parties haasi kuzopera muZimbabwe, acharamba achiuya achiita zvaari kuita, but I don't have energy to support any opposition political party in Zimbabwe, but to rally behind the ruling party and the government of Zimbabwe ndisina pressure yandiri kuipa inoita kuti itadze kufocus nezvinhu zvakakosha, yotanga kufocusa neni. Saka those are my thoughts guys. Let me know in the comment section. Yes, munhu wese akasununga kutaura pfungwa dzake, kana mukada kuti apana munindituka ndituke, asi mahamaisa mafacts anosupporta zvinhu zvamunenge muchitaura. Thank you so much. Don't forget to subscribe. Don't forget.